Samira pamberi pedera mambo mkazi. Zvese sasa chokwadi. Yenda chapatwa nembo. Mwana basi. Uri mungaipira. Amusore. Nyaya yangu ndeyekuti mai wangu wakashaika, saka baba wakaroora mumwe mudzimai unova ndiwo mai vangu. Saka baba wakugara kumusha wakapenjeniwa chibasa, mai wakugara nechimwe chikomba kubasa kuya kwababa. Baba vari kumusha, mai vari kutamba vachigara nechikomba kupi kumba wababa. Wakaramba naye? Havana kurambana, vari pamwe chete. Saka vachidaro, inini pandaiendawo kumba kwamai ndaitosvika chikomba chaiye chiripo ndisingazivi kuti chii chikomba. So ndakasvika pandatobvunza waitomwa doro mama nechikomba chiya. Pandatobvunza paipai kuti iya kwawa ndiani, zvikanzi muyo wauyawo kuzomwawo doro pano. Saka chakanetsa ndechiti chikomba cheche pachakadhakwa tiripo tutandara namai chachakupinda pai mubhedroom. Saka mai wakaenda kobata chikomba chiya manje kubhedroom kuti aiwa kuchimbuzi ndeuku wakuchendesa kuchimbuzi. Saka niniwo nemaonero angu ndavana imi kana chiri chidhakwa ngachichibude. Time yadini yaenda dzadzawo mapasti 10. Time dzaenda ngachibuda dii aende. Zvikanzi ore takagara timboni baba waya akagambotaka ndakayasvika inini pakuenda ungori mutoilet kuti ndichipinde mutoilet sezvo mai nechikomba varudii varuziva. Asi ininiwo nepfungwa dzangu ndakabva ndangoitokai kapochinhu ndichibva ndabuda kuendepi kumba kwangu. Zvadaro pane kamwana kehanzvadzi yangu kavanogara nako mama kakauya kondiona inini kachibva kati tete imi murume wamakaona pamba uya ari kugara nani, ari kugara namai. Baba vari kumusha because mwana wehanzvadzi yangu achiona anoti mama, gogo anoti mama, baba wangu inini sekuru anoti ndibaba. Ndikati aiwa zvakanaka. Senini kunzwa kwandakaitawo nemwana ndanda kuchidiniwo ndakabatikana nekuti baba vangu vanogara kumusha nesituesheni yavo, mai vachigara vari kwaMutare vachigara nezvikomba vachimwa hwahwa vachifara, baba vangu vachigara vari voga kupi kumusha. Saka chakazoitika kuti tisvike pakubata chikomba ichi, tete wakasvika kumba kwangu, hanzvadzi yababa pamutupo. Vachibva uye vakati mwana wehanzvadzi yangu ndauya. Ndati ndikutaurirewo kuti chinyi, mai wako arudanana nemurume wangu. Tete utaura nyaya yechokwadi? Zvikanzi hongu warudanana nemurume wangu. Ndikati ko mune umbowo here? Zvikanzi umbowo ndinahwo. Shobho ndidii ndadza mameseji. Vakati asi nyaya yakazondirwadza yakandibata-bata ndeyekuti wakazotuma chii murume wangu kuti andinokore chii ivhu. Saka ndakabva ndaenda kumba kwavo kwamama kuti ndivabvunze kuti chii, ko iwewe zvorudanana nemurume wangu muroora zvahazvina mhosva. Murume anoroora mukadzi wanodii waanoda zvimwe wakufarirawo. Ko iye kuzondinokorawo chii tsoka. Saka isi tikabva tati tete kana akudanana nemurume unzwa kuti mwana akauya achinitaura kuti kune futi murume ari kugara kumba. Murume wayo anga atone 2 years nezvimwe achigara wesina mari. Inini ndichibva ndati idai tiende kupi kumba. Koshwa inini ndakasimuka nemunin'ina wangu ndichienda kumba kwamama. Ndatosvika ndati wangu wari mumba kudaro wane muzukuru wavo mwana wemukunda wavo. Akabva nditi tete mirai. Ndabva ndamira ndisati ndapinda mumba. Zvikanzi kudzi uya aripo futi pai mumba. Saka inini ndandinonyaenda ndikundobvunza ndatobatikana. Saka munhu autogarisana zve. Ndikati alright. Chibva ndanoga pamba. Mai vaya vabva vavhura ndapinda. Tatokwazisana paya. Mamuka here. Ndikati mama, inini nyaya yandaurira panapa ndeyekuti ndakaona tete achisvika kumba achiti urikufambidzana nemurume wavo mugwasha uyezve makavanogera tsoka, ndezvechokwadi here? Zvikanzi navo uya wakauya asi iwo wane papazi wane dzungu.
Ndakataura kuti ndipe mazuva matatu ndichimbotsvaga kukonfema kuti akanyora mameseji acho ndiani, inini handizivi nekuti maybe zvimwe ndanga ndakadhakwa. Ndikati mhai muchuri yeuka here patakauya panapa, munin'ina wenyu imi mauya pano pakaita noise warumawo mukati aiwa iyi noise haizi zvikomba zvangu ba wanin'ina wangu, isusu taudzwa kunzi mumba muno muzvikomba zvarwo, tikauya tikakubvunzai pano mukazosvika pakufonera baba kuti wana wako iwewe wari kundinyepera kuti ndine zvikomba zvandiri kudanana nawo, kusvika imimi pakutidzinga pamba kuti handichadi kukuonai muchigara panapa nekuti muita basa remakuhwa rekuenda koudza chinyi baba wenyu kuti inini ndiri kugara nei nezvikomba. Zvapera kudaro ndotaura namama chibva tati ndo zvandaida kunzwa, isusu taudii takuenda vatewo tabuda. Inini panyaya iyi baba vangu ndandakavatsangura ndaenda kovaona ndikati baba imimi tinoti tinzwisisise wana kuti sei mhai wachigara kwaMutare imi muchigara kumusha, kusvika pakuvaka musha kupera mhai wachiriko muchiri pamwe chete here? Wakati aiwa mhai wakati inini regai tibatsirane kuti ndichitengesa tengesa hangu doro rangu ndiri kwaMutare, ini ndichikubatsirawo uri upi uri kumusha. Ndikati ini handina kumbowanzira baba, ndakaudza chokwadi ndikati manje chione chimiro chapo mhai havasina kufamba kwakadini kwakanaka, ndakaudza chokwadi. Wakati handirambirani nazvo, asi nyaya iripo noti ndinoda humbo hwekuti chii shuwa wane murume warudini warugara naye. Ndikati saka inini tikati tawabata mhai apa tokufunire tokuudza zvikanzi chokwadi tinoda zvinhu zvinechi zvinombo. Ndakadzoka for sure sezvazvataura baba nemaonero ataitawo neunhu hwaiita mhai nekuti matinogara mukombo asi gaba murume waifambidzana naye. Tichibva tagara kudaro saka musi takabvunza nyaya iyi yatete manheru patakaenda kumba kuti tida kubvunza nyaya yemukwambo, hanzvadzi yangu yanga yave yapo ndandamuudza nemunin'ina wangu. Saka inini ndakati sekuru kuti inini ndiende kumba zviiti imimi ndimunosvika kumba ndakadzingwa kuti handidi kukuona pano wakangwarisa ndonoongorora chihure changu panapa pamba, saka usasasvike pai pamba panapa. Imimi sezvo muripi muri imi munoenda pamba chisvikai mondovabvunza, ini ndichatera kupi kumashure. Hanzvadzi yangu yakaenda nemunin'ina wangu inini ndobva atoende ndakazotera. Saka patakasvika ndakati musanonoka, munongosvika makadii makanyarara munomusvikira ariko wakaita saizvozvo. Ini ndakazotera ndakasvika hanzvadzi yangu nemunin'ina wangu uya watokuti anoize kuti vhurai dho mune chikomba tachibata chirimo mairamba mhai mimi kuti hamugari nechikomba kunoku, saka ndiani arimo mumba chivhurai dhoo. Musi uyoya makati hamuna chikomba imi makachiuga pasi pemubhedha tikabuda tikaenda. Saka ndo mabatiro takadii takasvika chipatara uri chikomba chachiri chakasevwa. Alright, okay. Aripo here panapa anzani Kudzi Musasa. kudzani Kudzi Musasa. Kudzi Musasa aripo here? Kudzi Musasa. Kudzi Musasa. Asi yebo. Kudzi Musasa aripo here? Ava ndo wakabata chikomba chacho wari kuuya mukwambo. aiwa neto mndiri mbuya maizeri munoti inei yato alright iswa izveshuwa sanyepe tikati mune 2 here tara kuti chokwadi tine 4 Ndamira pamberi pedara magoita. Zviro zvazvo chokwadi. Pane mosha.
Pamusoro Changamire. Sorry. Uyu murume wenyu chaiye uri? Uripo pana. Uripo? Aripo. Ngauya. Right, all right. Pamusoro Changamire. Yes. Inini zviri kutaurwa zvese zvinopokana nazvo. Nokuti nyaya iyi zvakasobva kare kare. Uyu atori kumurume wake asati arambiwa semagariro atirondoita. Inini ndakatizira ndine mimba yekutanga yandakaberekera baba. Ndatizira akanditi mimba yaisiye pano. Ndichiri kutotanga kugara akarorwa kwanga ari pamusoro inoti ndingondopota ndikakamira. Saka pandanga ndakarorwa inini aitouya achitota kuti ihure. Nyaya ndimusasa ndiani kuti makabatwa here nabudzi musasa? Handinobatwa naye. Hamuna batwa nabudzi musasa? Handina. Izwai ambuya. Matora order rizvi? Matora order. Ndimati kudzasai pana? Uripi? Handitozivi, aitogarisana naye mumba kwake. Right, wakomana wakabata uripi? Ngozi muchazochereka gumba. Ngozi mukati uya unyepa panyama. Handi kuti ndozvibvumisa kwezi. Dzimwe nyaya ndidzo hati uwesirwa time. Ari kupiko? Mukomana zanga pana murume Wakamubata wacho. izvi ndiyo tinoda neshete waita. Mudaidzi. Tete nemurume wese wandiwo wakabata. Ngobvuma kuti ndobvuma zvese ngozi muchazonyara. Ndakwata zvekutobatwa kutozidzi. Saka kana asina kubatwa niko akasungirwe. Ndiyanobude. Imona mbuya. Pambuya. Mutore trise miko. Ndamira pamberi pedera mambo mutasa. ndamira pamberi pedera mambo. Zvisa sasa zvechokwadi. Zvese zvanisataura zvino zvechokwadi. Meshabatwa nemusha. Mwarari batsiro. Charuda zvinhu zviri very simple. Pamakaenda mumba kwamai avo makaonei? Pandakadaidzwa ndakaenda nemudzimai wangu. Ndasvika nemudzimai wangu. Mudzimai wangu akagara mudhaini. Agara mudhaini. Kuna ndipo paakataura kuti mune munhu anga ari uyu. Then ndichibva ndabvunza kuti ko zvinhu zvese zviri apa pachii chamboitika chaizvo zvacho. Dhanzi ri 27 minutes past 12. Saka 12 usiku patakamutswa. Midnight. Yes. Patakamutswa, patakafonera. Ndo patakasimuka inini nemudzimai wangu. Then patakazofonerwa inini ndichidzoka kuenda kumba tafonerwa nemukunda anga ariko ndokuti mwana tandasiya tamuvharira. Then ndipo pandakati alright muchisara. Uyu mukunda ningiriki akanditi mune munhu mbo. Ndikati ko mapurisa auya panapa ndiri kungoona zvinhu zvadai. Sei havasina kutomboita action kana kudai. Saka ko ma next day wanga aripo panapa adini kuuya kudai zvikanzi auya wakaenda. Ndikati zvikanzi saka ini ndakabva ndafonerwa ndibva ndaenda kumba. Ndichienda kumba ndandiri mwana anga akuchema watandasiya muzukuru. Then ndibva ndamutora muzukuru yayo vandamuisa mune mukunda. Then vandavhara door vandadzoka. Ndichidzoka ndo pandakazotosangana ningiriki uyu ndo paakanga wangu ari mudining awa wangu ari nechepanze kudai. Saka ini ndichisvika kudai ndo pandakangoona vanhu vari kungobuda mumba. Awa ndo wangu ari mudining. Saka awa ndo wakazomhanya ini ndandakatomira. Saka ndakamira kudaro so ndo paakamhanya awa. Then wachibva wakukwikiridzana nemunhu. Then saka wamina kuti wakarohwa neichere then wachibva waita kunge wadonha siku iwowo. Saka ini ndo pandakatonyatsa ndo pandakati no munhu uya achibva atase achibva autiza. Then ndikati no ini ndini ndega munhu wemurume ari pano.
then ndibva ndatomhanya then ndibva ndatongoita ata munhu ndo pakazomuka vanhu vachibva vazouya vauya vanhu wawakabata anonzani handimuzivi zita rake anombobvunza zita ndiye mati anonzani Kudzi Musasa. zamusasa Mm. mamubata mara mumadii Takabva taenda dzadza kumapa. All right. makabva mati tambata ndo pakabva pangouyawo vanhu manext day wachibva kungomuka saka vamweni vanga vachida zvekurova tikati aiwa munhu haiti sei haaroi awa ndo pakabva vamutora vachibvaenda naye kumba kwavo waenda kumba kwavo then achibva arindwa kusvika kuma5 sanzi no endai naye kwasabhuku then makuseni ndo patakasimuka nevamwe tichibva taenda kwasabhuku tichibva tatura nyaya yedu kuna sabhuku imunogara penhalonga takaenda kusvitsa nyaya yedu kuna sabhuku zenda awa mai vanoita sei vanogara ipa penhalonga ogara mupenhalonga upenhalonga kuliverpool old west liverpool kuliverpool uko takuenda kugara zimbabwe eh ndo kune imba yabamba eh imba ndiyawereka kuti ndeyekambani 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 eh saka imi munosiya mukadzi sei kuko achigara mumba yekambani achadza kugara kumba kwedu mukadzi akasara sei bhozi ndoziva kuti liverpool dzimba dzered mine ndizvo andizvo pakavharwa red mine vashandi vakangozi vada kugarai mumugarai wamweita sei asi dzimba hadzina kutengeserwa munhu hadzina kuita sei andizvo saka ndo pandi kuti baba imi maizoenda kumusha sei muchisiya mukadzi uyo ari mumaini achiitei ende mimi maisei makasara murume achienda kumusha imi makaroorwa mukabvira kusara mukomboni muchida iwe da kusapota uri kuchitengesa doro imi doro racho ramutengesa muchimwa futi ndikutaura ndikuvhunzera sei musina kuenda nemurume pakabva murume pakapera basa zvakaitika ndezvekuti tangasati tawaka ndakandokanya saka zvidhina mamuri kuwaka muri kuliverpool uchiwaka kumushandeni kwahonde saka murume ari kwahonde Eh. saka kwahonde murumboende ndinoenda nyange iwo wacho vanotouya sungai bambo makachena bambo asi kuchena nyaya iyi maizwa kaba ndiri kuizwa mambo maizwa saka maizwa imi makaita sei maerano nekubatwa kwaita unesco mukadzi wedu inini ndakataurirwa ngemukunda uchabata munhu aina ndiri kumba wakaestablished saka after mataurirwa imi mubva madini ndichibva ndazoenda ikoko maenda bva madini ndikasvika pamba pangu ndikabvunza mudzimai mafambiro ezvakaita akandisanangudzira munogara madhoo mairi maspeya anogara musikana anorodya imomo iyi inorodya zvakare saka ndakabvunzawo ivo vanhu ava kuti makazvionawo sei zvandakanzwa kuti mbuya aonekwa aine chikomba wakatsanangudza zvawakatsanangudza ndikauya kwekoti manebhas angu aya baba mukuru ndakamubvunza baba mukuru tipei tisu maererano nenyaya iyi baba mukuru wakati ina hapana chondinoziva baba handina kunokerwa ba kwakuya uku kwakaenda nemunhu kuna sabhuku kwakaendwa nemunhu makasvika here nyaya yanga yatova kuno ndikuti handina kusvika pamakafamba kwese handika munhu akabatwa here aibva aenda korindwa the whole night arindwa the whole night makuseni vaendeswa kwasabhuku asika ndokwamaifanira kutanga kusvika kakona sabhuku kuti sabhuku munhu akanga akarindwa pana pakataurwa nenyaya yakati zvakafamba sei handina kusvika zimoroba yanga yakabatwa munhu ndakapedza kunga 3 days pamazosvika niva ndazochisvika sabhuku waibva ati handina kusvika kuna sabhuku nyaya yanga yatozi yaakuno ini handina kuzotera kuti ndobvunze sabhuku hamusati matomuona sabhuku handina kutokatozi nyaya yakuno so what it means pamutoripa paborizere hamuna
zvamakapiwa mashoko amakangopiwawo, asi imi pachezo yenyu kuma-investigations yenyu aya muri kuita hamusati mane conclusion yekuti chakaitika chii ende zvasvika papi, ndizvo ka? Asi awa waripo is witnesses dzekuti zvakadii zvakaitika, ende nenyaya yekuti kana zvakadaro manje hatikwanisi kuti tiendere mberi nenyaya, because mudyi webota hapo tinenge chida kuti mudyi webota ari apa woguma wazviswa ndakabatwa ndakaita sei ndindoshira, because nyangwe nhasi tikada kuti tipe mutongo ipapo kana kuti tauri tutora nani tutora nemhepo, because tichibvunza hani zvataurwa neawa is their word against his word. Ati pamwe zvawataura zvese izvi iye anosvika achiti hapana zvakamboda zvakaita, saka isi tochidini? Saka tinoda kuti munhu yanga aripo, saka isusu sinzi akapiwa chi nasabhuku tichamuda, saka sinzi akapiwa chi Samoni, handiti tada kuziva kuti sei zvakapiwa Samoni asina kuuya kuzvidza chi ndo chekudi chekutanga. Saka zvazvidza ake dare isatina chekutanga takumupa second chi chance. Muswayeni 11 imimi mudzimai mawitness ese naiye mukomana iye yokuita nyaya yake nasabhuku kwakarara munhu kwakaendeswa munhu tiri kuwada pana then ipapo tozoita judgment kuti zvakamira, because as of now mai wari kutoramba bhoza, wari kuramba bhoza, wari kuziva kuti dai mukomana anga aramba, mukomana aikwanisa kuramba kubvuma. Anga mazwa mukomana wangu akaendesa Samona kuti chi azokabvuma nyaya yake kuti azochiwa kubara ndakaitamba bhora ndakatamba poriji ndakasusura asi kuchiuya kudare kwacho kudare hachadii hachauya. Saka ipapo ndiko kuti nemiwo futi imi muite chokwadi chekuti chii chakaisa kuitika, handizvo? Asi musasonanike nyama pamusoro pemarata epatoilet, masawara anouya achitora mazwa shona yangu kuti musasodini, musasonanike nyama pamusoro pemarata epatoilet, masawara anouya achidiri, nyama inogara pai mumba. Thank you. Tonana mswa 11 andi